Hi guys. Hi guys. Hello guys. Muri say guys. Muri say how are you guys? Huyai guys. Huyai. Hi guys. Hello guys. Muri say guys. Muri say how are you guys? Huyai guys man. Huyai kani. Huyai timboti monyonyo nyaya. Ndikuda mboti ukati andisikuona ndakatena makamera inyatsobuda kuma studio background. Saka ndishandisa kuona marigindikini nekamera. Yaivasikana vedu mamukasei marara zvakanaka here. Aiwa guys, ini ndiripo mukungoona kuti ndiri right, handina kana any problem ramuka munyasha. Guys, musakangane naye vanhu vari kuJoburg, musakangane kutenga matiketsi enyu ekuenda kwaJapresa. Handitika ngwagwizi chimira iwe tazviwa musi wa 30 September. Musi wa 30 September paCosmo City. Handitika kune vaya vakawina matiketsi avo kudhara. Don't worry, munongosvika. Handitika just come there. Takawina ndichabvunza plan yekuti paunosvika pano mufunga kuti muite munhu wani wamunoti mukasvika at least mukwanise kuona kuti zviite easy kupinda. Andimana saka ndichabvunza kuti munyatsokuona ani chai kana kuti zvofamba sei kuti zvinhu zvenyu zviite easy. Handitika kuti zvinhu zvenyu zviite easy. Mbondudzai nyaya guys, what's happening? Asi zvisinei guys, musakanga mujoina futi mapolisi. Handitika don't forget to join mapolisi. Handitika musakangane kujoina mapolisi. Naika don't forget kuti mujoine mapolisi. Saka guys, ndipeudzai nyaya chichikuitika. What is going on? Besides kuti ndinouraya mabosi angu, please don't know that one. I know it already. I know it. But I do cheeky in lodges with my bosses. That one I know. Fresh one. What's going on? Ndakamirira vanhu vari kuda kundijoina palife panapa. Kana vanhu masvika, please request an aid. Request aid. Ndikupinzei. Kana masvika request aid ndikuedei. Asi mbofanira kundiudza ikawini zviri sei. How are you? Sibongile Anna Jani zviri sei. Muri seiko guys, mamukasei. Kwanzitudzei nyaya. Kwanzisungisa vanhu naelse. Manje ndandisiri kutomboda zvekusungisa. Hanzi itai sorry. Me. Nani. Me. Sorry, ndikata sorry yokumanikidzwa haisi sorry. Nani anoti ndiite sorry? Wandakatadzira ndiani? Who did I offend? Who I say sorry? Me, I say sorry to God. And I said sorry already to people. With who? Me. Give me, guys. Is it again? Guys. Can I put it my life 24/7? It's my life 24/7. So I did it. And that's what I did because guys, then go guys so. Then guys Then guys are did quite couldn't Nani, maybe by None. Who said that? Guys. Zvakaoma ingati ndingokupai ndingoti veduweka kana anodandira my life ita 24/7 every day 365 ndiripo. Kana wapedza 365 dzikakwana uzodzoka uchona kuti andakafa here kana ndakadonha shevere. I'll be here standing. Guys, moziva kuti kuve silent azvino kuti uri gwara kana kuti wakaprusa guys. I chose peace guys. I chose peace, my own peace of mind. That's why ndakanyarara. I choose my peace. Andimona. Andisi gwara and andawandokwata and anditochi. Andimukona. But brand SIS MELLY harichagoni kuassociate nehondo guys. Imi apa pane family yatokundinzwisisa. Brand iri zvariri guys ka. Mumastiti tichibatsira vanhu tichita sezvariri. Harigoni kuti kwanzi chingoita ini Messi unondishurira naye Messi. Are you for real?
Guys, the guy can never my life 24/7. I chose my peace. In myself, I am at peace. In peace yangu ndo important. My peace is important. Is very much important. Peace yangu ndo important. That's your knowledge. Peace yangu ndo important, guys. This year, kwanzi kwa America. Kwa America. You. Yo. Guys, quite sorry in America. Yay. Hate about what? If there is a person who is supposed to be hate, it's me. It's me, guys. The fact you can't now anything that can and penge, guys. If there's a person who's supposed to be hate, it's me. Dini, she must not play a victim because in the Kanyara, I am not saying anything, right? She must not play a victim because I am quiet. Guys, I want to tell you something, Nas. Tege, tipeze my sports achu. Tege, tipeze my sports. Maybe ndiri gwara nditi, I'm a coward, antika. You think ndiri coward, can't you know chika nditi. Handacha ndo chika ini. Mutege yawi. I chose my peace. Ndakachuza kunyarara. Guys, if you still remember kumasuro, and nakutaura, because ndaingoti zvichapera, andisi munhu kuti kana mukambo taura zvinhu kumasuro uko, ndoramba ndichingozvidzosa. Inini personally, andisi munhu akadaro. Inini personally, I'm not that kind of a person. But ndakuda kutaura chinhu one pano, anditika, vachazodzosera masoko. Modzosera masoko kumasure. Munoziva here, guys, kuti first kuti patenge kuzobuda nyaya pa social media yekuti mwana wana yemurungu akamuhura ndiana akatanga nenyaya yoyo. Munozati akatanga nenyaya yoyo. Ndiye munomubvunza. Ende angari makuwa nditi. Ende ndikavati ini ndino edha vanhu vaita makuwa. Ndikava edha pa 3 way kondakudza I was quiet because not because I'm stupid. And I chose my peace. Ndikavaita 3 way call. Pane a lady ainzi Shorein aita zvema makeup, right? Vaongo are best friends naye. Then they had a fallout yavo vari my friends. Shorein came to me and it ndopakandidza nyaya hoba dzekubuda kwakeni uyu before mese musati musingazivi chinhu mese zvakasara zvakuenda kumafira kune zvatotanga kubuda nemunhu akabuda nasho wani. Shorina kundudza ndikati wakazviwanepi zvakutaura izvi? Akati ndakaudzwa naningi, akataura sita. Anoona, ati ndakaudzwa naAmerica. Animazviona, ndikadedza America. Takazvita kuseri, it was a private, and wanzoda kuti zvinhu zvingoya public, guys. Takaita 3 way call, in fact we were 4, because Suva was there, we were 4, Nasuva. Ndikati bati, why would you tell, shorena akataura kuti unaundiudza here iwe kuti mumwe mwana yanu ana meli murungu yawo yamukaraja, ndiye wake akamuhura. Akataura kuti mwana iye akatomita tambura pane pandakamboita live, guys, ndiri muchipatara. If you still remember back there, agwadzo inini kuona chigwadziwa rikandiguloke ghosting kungina chigwadziwa. Do you see me? Nditiro right ndati yakuzoita basa rangu ini. I'm here to do my job. Ndakatomira comment section ndione kuti vanhu vangu vaisa aid here, ndiva aid. I'm just here to do my job. Hanimona. Then after that, ndobva zvanzi pane pandakambokanda picture kudhara ndiri hospital mazuva endenge, right? Vachitondifanira vachindicheka ndiri mundenge. Ndaitwa operation handiti ndaita ndakutaura zvinhu zvamunenge musafanga kuti muzive. Anditika ndakutaura zvamusafanga kuti muzive zvataitaura kuseri as sisters. Ndakaita nhumbu, guys, yakapinda muchubu. Murukunzwa, ndakaita nhumbu yakapinda muchubu. You were not supposed to know this, but I'm telling you. Anditi, ndaita nhumbu yakapinda muchubu. Ndakarwara, ndakaenda kuchipatara. I had an operation. Vachibvisa nhingi kiri paipa pakanga papinda mwana wacho muchubu. Anditi murukunzwa. Vachita operation vachibvisa ndakapasa pizza dzangu muchipatara. Time yacho they were admits kumvenge. Vaitondifonera vese vachincheka kuti ndiri sei. Boom! Anditika
shoreni akutaura achimuudza iye aiudza iye like makuwa ari kubvunzwa naye pafoni anomubvunza akati unotaura sisi meni vakabvisa nhumbu here iwe ende zvechokwadi ndivo vega vaizviziva kuti ndiri muchipatara team head admin but I never said a thing. Ndikati kunyepa nhumbu ipi guys, you know there's a lot but ndakachuza kunyarara there is a lot saka sorry guys kana kune mnakatinga kutohetwa kuti zvizobuda kumafira kureva zvitobo muzotaura ini pasocial media pamuchidini zvakatanga naye edzai shoreni mumubvunze nditaura nashoreni atozuti aripi mudedze mutsvage mumubvunze but ndakanyarara ndipengi nandaupusa ini yes ku UK right ndakamirira magest angu kana uya please send request magest angu kana mchinge mauya please send a request guys ziveli period angu handichaioni send a request guys send a request kana mauya send a request send a request kungati ndiri munhu ari resilient guys. I'm very resilient. Munovaudza kuti nave vakataura kuti I'm very resilient. Nditori resilient and handina basa razvene handigwadziwi. Handina inazveni. Ndatoya kuzoita basa rangu pano. Ndakadomirira varungu vangu kuti vapinde pano ivo vandohura navo vaya. Ndivo ndakadomirira. Zvezvimwe zvikungowawata kwembwa kungokuda kwembwa kuti adzisinzou step yenzou. Guys. Hans, is that a rasta? No, ibvudzi randakangodai. Guys, itai kana mauya please, can you please send requests? Hans masters to sakupi. Ipapa aripo masters. Ipapa aripo. There's a lot to the right, but I chose to keep quiet. Ndakangoti sezvo vari kupenga rigava kupopota havo because vari kuona ndakavatadzira handika rigava popote zvipere handakuziva ndikutodhimandwa sori kunzvite soti kuti hanzi wakatora content guys indogara kuAfrica content inoitwa nemunhu wese inini my inspiration I got it from my chisamba handitika content ratove drama people can still join in tivanganiko zvino vari kuita zvokutaura izvi pasocial media handi munhu anongotengwa content yakari kwaari koko unoda kuita content yako wega pasocial media kuti wakoshe guys ngataure chokwadi pane munhu akaita content unongoita content wongoitawo tikatangawo izvozvi andisena checho vakabva pano guys vanongoitawo matalk show vachitobva pano tikungoendawo kunosapota ikoko. What is wrong with that? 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 Munhu kongo ndi ndanongoita guys zvokuzi ndakaze pakatobuda pakanzi akati voice note ndichitaura zvazuva akaburitsa akadauza makurisa saka ini iyo zuva unda ndakapuwa maneti voice note saka chitaura nezvangu saka ndikangoita square semunhu wangu tikangoseka zvikadarika. So she tried a lot. She really tried, right? But it's not working. Akauya mukaita malive enyu ku YouTube mukanozara ku YouTube muchiudzwa kunzi mele akanga achiurana nemagosi ndiyave negosi rinzi Stacy Parker. But you guys choka nimaichiziva kuti Stacy Parker uyu abva kwandiri akanoita best bomber raAmerica vanga vave so but muchiriudzana ku YouTube komainzi ranga riri best bomber ramene. I kept quiet still because zvinhu zvinongotaurwa zvichidarika zvinana basa izvi anmona ndikanyarara zvangu vachitobuda muvhenevheni vachienda vakatoenda naStacy akatomboita madesitesi ochona achitotitukawo handika achitotituka iri syndicate nevamwe vandisingadi kumenchena mazita angu anmona including ana uya kuzoshayikwa uya nemumwe anofichuka ari kokoko ari muSouth Africa mukadzi wakabhonesa nemakuhwa stereki mukadzi bhururu wake wemakuhwa uyu anofichuka kokustereki South Africa achindifana andidi kutaura zvakawanda nokuti panoputika zvakawanda panoputika hombe andidi kutaura zvakawanda vedu ndiregererewo please. Let me choose. Let me keep my peace. Let me keep my peace. Let me keep my peace. Inini ne peace yangu nditida ita made peace. Andina basi kune vandakakanganisira vekumvenge vese vandakapostira nyaya dzavo. I said I am sorry. I came and said I am very much sorry guys. Not 1, not 2, not 3, not 4 times, but more than 5 times. Shika pakupera and I started on a clean slate. Izvi zvandikutozoudzwawo zvokuramba zvitingonzi uya unoite story yakatoitwa pasocial media ipo paya
popaya patakaita nevanhu sekatongopfuura kana anofunga kuti pane anofunga kuti inini ndichazopuwa yangu iri specially. Hapana. Hapana guys, mire nditrai kutsvaga vanhu vangu kuti vari papiko chiko chikuitika. Toda kutotengesa maproducts isu zvemadhirama zvatingazvikwanisi. Madrama agara aripo, but people are loyal to the entertainment. Let them get entertained, guys. Entertain wise terek ne drama kana rapfuura drama modzoka to continue toenda mberi ne direct kana ratanga drama moenda moterror sterek drama tichitukwa sterek kana mapedza moya mungu ana sisime vakagara varipo zvavo ichi chichingosmile chiripo zvacho. I'm not gonna ask about anything. I'm not gonna address it dzevamwe vanhu. Nyaya nditaure nyaya dzana atitaure nyaya dzana Brian aripo WhatsApp ndotaura naye kana chimbotaura naye WhatsApp zvezvimwe zvamunenge makuudzwa idzo drama kudzakazera sina kuona kana kuti Brian asi mwana mai vangu. Haasi mwana muchatongoziva tinongofara kuti Brian akapanga ngenzenge akawana mukana akaenda kuAmerica watinoziva isusu kuti akawana sei wavasingazivi ivo. And the first person watotanga kutoshayiwa naye naBrian kuti ndawana mukana it was me. Akatanga kutoya kwanditashunza kuti pane zvakadai ndikati tevedzera ingoita asati atomboenda paperwork process yese ichiitwa. We were there. I knew what was happening. Ngaenda nomubvunza uzo chokwadi. I knew. Anditika even pakabuda makuhaka kuti Brian imi guys muzotanga kuziva kuti hanzi Brian anovata nevarume makazvinzwa nani makanzwa nani taurai chokwadi. Who told you? She iye ndiye akataura a lot. How many people did she destroy, that woman? How many people did she destroy? How many people did she destroy? She wants to act holy and say Melaka destroy. How many people did she destroy? Iye pachake. This is a case of a pot calling a kettle black. A pot calling a kettle black. How many people did she destroy? Kuti muzoziva nyaya kuti Brian whatever zvaanotaura makazviwanepi? Asiri akazvibvondora akazviburitsa, and everybody was in shock including Brian. We had to go kuseri kuti Brian paka chimbobva pa social media chimbonyarara chimbodai. All of a sudden kana munhu ane sexuality yake asati decide ndoda kubuda pachena kuti ndakadai. Who are you kuti unobvondora munhu chibudisa sexuality yemunhu? Akusi kudestroya munhu ere ikoko. Kubva ipapo Brian anga kutukwa siku nesikati nenyaya sexuality yake akati social media Facebook is toxic ndakuzviendera kuInstagram akanochinja nezita rake kuInstagram. Ani muri kunzwa zvinonguva kana pachitaurwa zvinhu guys ndoda kuti mushandise brain musashandiswe fungai. Brian kuti muzive nyaya ya Brian, you were there in you were there. Akabudisa nyaya Indian you were there. Diane, she destroyed. Akabudisa nyaya kunyepa. Ye uyo azoenda ari kugara naningi achinyepera zuva ari kugara naningi ari kudi. We knew the truth but atakanyarara tichiona iri drama titi andi we are loyal to entertainment. Saka we were watching what the drama chiona kusika zvazonyaya ndikati no zuva ndini ndakati tukana zuva inda pane pakanyorwa and mese manga believe in me. Mese you had believed kuti zuva rikunza kugara nemwe murume kuAmerica uko. You had believed. Mese ni manga believe in me. Ini ndikati zuva chichaga pakanyorwa kuti utazoti uri kupi. It's high time. Achiti ndikutya vanhu muzahama uchi ndikati chimboka kama izvozvo enda because it's getting out of hand. We knew kuti she was not there. She ana utombeta 3 weeks ari mu USA zuva mva adarika kaenda. But makanga muchiudziwa muchitotenda kunzari makatogara nemurume wanhingi akazodai akatoitirwa mavisa. All was a lie. And unotunza munhu achiti anzi anotaura chokwadi. Which truth? Chipi guys, nyaya yekubhulana pasocial media yakaipa. Nyaya yekubhulana pasocial media yakaipa. It's wrong kubhula vanhu pasocial media. You cannot be a bully pasocial media kuda kukontrola munhu and forcing people kuti anzi yaunite chakati iwe wakatadzira vamwe. Iwe tanga kwaya kwandiri ukati sorry Melly
ini ndichauya undoti alright sorry Elizabeth, it's a high time timboenderera mberi because zvingatonyanya ndinoma yamukandudza ina ndisi kutuka kai ina ndituke kai ina handituke ndinongotaura mafacts handituke ina I just say facts as they anokotaura nyaya sezvairi handituke makambona ndichituka makambona kuwawata kupenga ndichitukirira vanhu chidini I don't do that indinonga inotaura nyaya sezvairi ndodarika ndoenda ndozvandombokudzai pano. She destroyed a lot of people as well. She must not act holy. We move. Rimwe gore so vakawanda venyu manisati pasocial media vanga vari panoziva kune vakatomboendera kubasa vakadzingwa mabasa itinyarari ndawana kufona ndikati edhai mupinde palive hamusi kuda kupinda ko uyaika palive hello uyaika palive all right I'm logging in now. Okay, sure. And Summers is on your side. She said she's angry with that Juliet issue. Oh, really? Because I can just see any guys. Mommy, I thought I should want to saka chokwadi nde chipi. Amusadaro we ma comment section. I could not that. Comment section saka mo. Comment section ko munoite ibaskana msada. Ko munoite kuda kusansa kuda. Comment section. Comment section ko munoite yaskana. As comment section musadaro so. Comment section musagwizanisa mchidaro. Munona ndi unogwizanisa. Musadaro guys. Musadaro guys. Comment musadaro ini. Sorry akora finesi vanhu vari kucomment section yanga yandinyepera ndozvakaoma ende vanhu munoitei but vanhu musadaro unawiri ghosted kuti block ghosted kuti bise va blocker bise block ghosted comment section musadaro guys musadaro musandirwisanise wanditika musandirwisanise na Loveness musadaro guys kana tine dzedu regai titewo dzedu tega regai apo potere dzangu dai tichinyika nchida kupindura ndopindura handi musadaro vasikana musadaro but mukunyarara muchiti muchindega ndichitaura zvose zvino muchiziva kuti Loveness anga achimira neni musadaro guys don't do that. Well, thank you Barbara vasikana thank you ako ende madiaries makatoipa chai ko murinyoka kudai murinyoka kudai vasikana musadaro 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 vasikana ina handisi kuziva kachindima tanga kutaura pano musadaro vasikana musadaro guys it's wrong. Loveness, I'm deeply sorry I let the cat out of the bag because of comment section yataura zvisiri utoziva kuti chichaudziwa. I'm truly on this one I'm deeply sorry. I didn't know ndikuudzwa kunzwai wanga uchindituka uchichemera ini ndikati watangazve kundituka handiona seka ndiboti okawani but sorry yenyu mufunge sorry pane iyi sorry mufunge musadaro vasikana musadaro guys it's very wrong. I'm sorry Loveness I'm very sorry on this one hanzi maseri andituzva zvarini akondituka nhasi vadu musazodaro musadaro vasikana ini chandonyatsoziva musadaro wedu isusu vana momo yatine hedu moyo wakanyanya kushata vasikana musadaro kana tine dzedu dzine dzedu dzanenge achingotaura koko kuseri vasikana achingodaro dzedu tichapedza hedu but zvokuti muzoyawo vasikana muchitaura zvinhu zvisiri izvo vasikana muchiti hanzi Loveness anga achikuchemerai achikutukai achidi it's wrong kwanzi atuka iminda yamunotasa zvondo endeka atirege tisere nenyaya yacho kwanzi mane 200 stars imari mane 200 alright kwanzi makataura personal stuff
Keti tiudze kuti vakatuka here. Vakatukwa here. Stay clearance. Nai. Inantoziva musadaro it's wrong as. Musadaro it's wrong. Sure Keti it's very wrong. It's very wrong zveta comment section. Iba baba ndino unenge uri munhu nyamoteka nimboda isu vana chireva nhema. Zvakaipa. Kwai matukwa ipi. Nondoziva zvipi. Shondoziva zvipi. Intandoziva vangu vadamu yatina ine moyo wakazonyanya kushata zvokuti mwoyo wokushata kudaro. Ndinsa ndambomuona meramu yakadaro. Amen. Amen. Kana dziri hondo dzemachembere, idzi hondo dzemachembere guys dzema old my ancestors. Tichangopedzerana sema ancestors but kuti muzoyawo muchirevawo nhema muchinyepa guys it's wrong. Nokuti ndimi musingatodi kuti paite peace yacho. Ina ndine peace. Asi ndimi ndinenge mata kuti vamwe vasazowana peace kana mungoramba muchingowedzera fire muchingota zvinhu zvisiri musadaro wedwe. Musadaro. Musadaro. Vauya here vanhu vangu vapinde guys. Anzi manyoka ndo yakutsamura. Manyoka iyi futi. Manyoka iyi. Kwematuka saka ameno chira ndituka ndikoko ninjagoza ndituka ndichiri papi. Do I know the truth now? I don't know what was being said there. I don't know. No, just see. All right, it's fine. And I'm going to talk. It's okay. It's a 5-hour life when I'm going to pay that. Why should do me? Pichachi koka and do kutuka and do kutuka in milk. Okay. Why? Kwanzi ati anoda kunituka ndoka. Aduti omwe vanhu vantituke. Ini vakoma vasajera mura mamungo ndituka every day. One day ndichakurumai. One day ndichafamba ndiri ku left side ndikakudambura ida. Muda ndituka moga. Ndituka moga one day ndokupadukira kuti ndichangomukandaka kuti nhasi badhari paside timboita zvepaground. Zvinozoda here man. Uyakutofona kuti handizotwa kudi hatisi kuda izvozvo hatisi kuda zvokufonekwa ndakamirire live yebasa. Musadaro guys. Musadaro ini guys I choose peace guys. I want my peace. Peace is very important guys. Peace is very important. Ndoya pa social media ndakafara say because ndine peace yangu ndine peace ini. Unaona muda utisuke munhu muda nditange kutuka. Izvo zvokutuka guys ndosota zvina dhiri. Ndinasoti zvepaground ndo zvinidhiri like paground life paground wasvika panhu wobva kuti ndauya ndiri pakati inda kuze guys ndikati ini ndikuenda kuharare anditi ndikuenda kuharare ende ndiri kuharare ndichakupai link repage nandenge ishandisa ndobva ndasvika paground ndobva ndati ndave muharare anoona kuitira kuti mai vaya vanyatsokuya vani pakambondipromisora ini guys ndokupa munhu location yangu ini angu anditi zvinhu zvemufirimu guys ini ndinokupa location yangu ndobva ndavaudza ndiri pakati anoona ndomira hangu ndiri palive yangu muchiona kuti munhu ari kuya here anoona because handizika wako vanenge vari ende handikwanisi kufambira mutogona kusangana paneutral anoona ndobva ndachibaya live yenyu ndobaya live yangu moona masports emachembere zvoperera ipapo izvi zvemafoni ndezvongotaura guys pafoni kungotaura hapana action iripo kungoumana tingokupa entertainment handinyanyi kuzvifarira anoona handinyanyi kuzvifarira ndofarira zvepaground ndozvandichida zvepaground ndozvandichida paground ndopanechida ivo vanozviti ningirikiri juri ava ndikuuya kuharare juri I'm coming there. I'll tell you where I'll be. I'll tell you my location. Nekugona neunyanji wako neukurova kwaunoita kuya ndakutosvika paground. I want to teach you a lesson. Ini marifa ndenda kabata. I want to teach you a lesson. Ndakupa location. Shafika nendiri kuparare guys. Watch out. Watch out. Kwanza mukwenda weni kwarara. That Zimchik, you know me. Dr. Yes. Guys, yeah, I love this. Guys, say na and this we are not in mukutara zvinjo kunyepa ndinyepa from the go say na nyaya loveness. Say na nyaya loveness. Kana aku da ane nyaya dzimwe dzokuti andimati kwa ati she wants us to talk. Kana akuzoda kune kwanogona kuenda through chera taka blockana. She can still go kune momo. But guys, ina mukambonipi mhosva.
handitika amungambonipi mhosva munozati ndakambo iye mubvunzei kuti havane hanambovingwa rina sisi Will Sweeney vandakatuma kuti ndee munoti titaura akaramba. That was I did my part. Here she has to do her part now. She has to find someone else who yao then to tangira part. Hamushoni. I did my part. Mubvunzei kuti hauna kuingwa rina sisi Will Sweeney mubvunzei. Juliet ndoda kuriputisa. Guys, ndiri kuharare. Ndiyamuone. Kwani tatosvika madezi asondera mirai. Asondera madezi. Guys, kana ndorohwa ndomanyira kumapurisa guys. Kana ndorohwa guys, ndomanyira kumapurisa. Kana ndorohwa sati kumanya kwandoita. Takanyanga kumapurisa. Ndorohwa kafa zvipatara zvokwadza guys. Kwanzi makamboita live mukapedzerana one YouTube. It's like it seems as if hazvina kupera my gracious. Ndozvandiri kuona. It seems as if hazvina kupera. Kwete live ya takatomboita kuseri. Tikawirirana tega kuseri tikatoti vanhu vakatova apologize na kuseri but boom zvikadzoka futi saka anchaziviwe kwaitoda kuperekedza nai vanhu vangu vari kuuya here nai vedu kwai not violence you want peace saka ndikarohwa ndongomira here nai misi kana kuti munhu akanisosvika cheko pakuti anyatsoti ndauya saka ndofunga kungoti sorry ndaitamba kuti yapandiri kana yatsosvika cheko paground zvandikutaura izvi palaiva obva yatsokuuya paground yatsoti ndauya saka ndofunga kuti chi kuti handi anchitamba aiwa ndotopotsera chibhakera iwe ndotochikanda zvise apa patetasangana vakarohwa vakaita bhokiseni vese zvichanakidza chaiko zvichanakidza guys mugare mune data guys mugare makatenga data ndikuona pachinakidza ndikuona pachinakidza ani makamboona godopera guys vanhu vangu vari piko nevedu vanhu vangu vari kupi uyai vedu uyai wakablokwa china atamboseka guys musazondinge imijurinde musandivinge zvedzungu nokuti nini titori amen musandivinge zvedzungu zvokuondoga pafoni ndotsvaga followers nekuti ndorova ndozotuka ndozodi nanditi izvozvo ingoyai paground nini ndiri kukuharare ingoyai paground ndinenge ndiri kukuharare I'll be there kuharare on Wednesday I'll be there in Harare Wednesday I'll be in Harare. Hello. Matenda kupinda pale hivi. No, ndatumira request. I'm now receive a notification ikoko. Ndinayo ndisikuiona. Okay, because I've sent I think about 2 or 3 times. Did you request I would join the line? I can't see it. Okay. Huh? Right. Unable, you can't join the you can't join the broadcast. I don't know what's going on. What's going on? Let me request with my personal. Shanisai personal. Hanzoda kujoina uya unondibata kuserisha unenge wajoina pakanaka pa zororo davsa haunenge wapinda machena pakanaka uya undibate kuseri tikuningirire ndikujoinise ndibate kuseri kana usina police guys mukore uno munhu esane police guys wanawo police nemimbi ya murambo komanga muripi masenda senda itone kana sendai kana yaramba ndokundota zvokukufonera kwanzi siyana imofeses ukamtigo chakanakira fight mebuka unongonobhadhara fight chakanakira ko fight ka handakugwa handakuba mari yomunhu pa fight handakudi kungonobhadhariswa fine yangu ye public inozi assault ndizvo public fighting iyo ine fine iyo ine fine iyo indakangwara
iwe ine fine haina jere, ine fine. Asi ndikazoita grievously body harm, GBH ndo yaunozoendera kujere, GBH. Asi iye kungorova na ifine, haiwa ifine, fine ndichaiyo ina kana pressure yekutagwa tongoendeswa mapurisa. Asi kuti chinokuzo tozongotogwa mavhidhiyo nevanhu guys, obva atenderera tichigwa manyadzisira zvinozoita guys. Hei, ipapo mani pakungoti. Asi kana vakatinde kuchiground kusina vanhu, ya guys, unobva watogwa mavhidhiyo. Mai mwana ubva anyatsa kuita viral, muchinyatso tidibura namai mwana. Ina une ndakatopfeka skin tight, hanimaona ne ndakatopfeka skin tight yangu. Mobva manyatsa kutidibura namai mwana muchiita maposte tichitaka majeb punch, andika jeb punch, hanimaona tichiita izvozvo. Ivo vachitawo makarata avo ndichibloka makarata ndichijamba ndichidii guys. Saka pamwe pacho nanova ivowo ukazospina mai mwana kana kuti skin tight ikadambuka guys, mavhidhiyo anenge achitogwa, zvibhurugwa zvinozobuda zvibhurugwa zvozobuda panze, zvibhurachi, obva watogwa mavhidhiyo, obva tenderedzwa guys. Kana asi vakatinde kugolf course kana kudondo kune kusina vanhu toita, vakatinde kugolf course kune kusina vanhu, aiwa tinoinda guys. Dzacho dzakaoma idzi yakuedha manje chenai zvakaoma. Imagine unochona vhidhiyo yangu ndinyatsoita kinotosvika chero nekwapresident kuti onai zvangu achita vakadzi ava vakuru machembera. Right, hello brother. Hi brother. Hi sis Melly, murisei? Ndaitangu murisei? Mushe pariseiko pachando apa? Chando pari nani zvekutodaro, amene kuti kwenyu kuriseiko kusina magetsi? I'm good, murisei sis Melly? Right, let's go straight to the point. Tauya pano nhasi neproduct yedu. Sezvamunoziva guys, isusu tiri vezororo Pumulani Antika powered by Doves, right? Tinokupai nekukuvigai zvakanaka nekutengeserai mapolisi akachipa kuti munhu usawanikwa uchisarira kumashure. I think you all know kuti we have been in the industry for more than 100 years. 100 years tiri muindustry. Say Doves Antika tine 100 years tirimo. Saka tiri kuti vane dzimwe nyika, we have expanded tapinda kune dzimwe nyika. Tiri kuti joina police uri kunyika yauri ikoko, kunyika yauri. Kana pakanzi paitika chinoitika tinoya tokutora tokuindisa kumba. Mazivano munhu wese akangwara ane polisi yake. Asi zvisinei, nhasi takuvigirai tikupei information imwe yatinenge tinayo yemachanges mashoma atiri kuita kukambani yedu yesororo. Over to you Mr. Moyo. Mangofurisa. Hello. Network. Hello. All right. Thank you, Sis Melly. I don't know. Can Yes. you hear me? Okay. All right. No problem. Apologies for just joining in a bit late. I think we've come with some good news for all our clients. So we have a WhatsApp platform that we recently launched. So this WhatsApp platform is for assisting our clients so that one can on my policy details, one can on my policy statements, my reference numbers, because we also looked at the fact that a lot of people, they're actually usually on WhatsApp these days. So what better way than to actually bring that communication to people on WhatsApp? So this platform, I'll just give the number that clients can send a WhatsApp. So they can send a WhatsApp to 087 092 8203. Hold on.
I'll just repeat that again. Hold on. 087 Hello. 092 8203. So if you send a WhatsApp on that number, muchishandisa number iri registered pa policy penyu. Hello. Hello. Murikumanya vanzvadzi murikumanya ndiri kuda phone number ndipine. Okay. All right. 087 087 092 092 8203. 8203. Right. Do WhatsApp number nditi. No WhatsApp number. Right. No WhatsApp number. Right. And then okay. All right. So mukatumira WhatsApp to number yoyo so that you can opt in. Munona ma options akasiyana siyana. So on the options, you can get your policy statement for via vanenge vachida kuona kuti mapayments awakamira sei. You can actually get statement yenyu pa WhatsApp. You can get your policy documents as well. My policy documents muchida kuona kuti ndiani ari covered pa policy penyu, ma benefits enyu akamira sei, ma terms and conditions. Let's say kana paine ma promotions zororo atiri kuita, will also send ma notifications pa WhatsApp ipapo. All right. I don't know from Undercover if there's any questions or any information maybe that you might that you might have cannot from the comment section. SIS MELLY. The thing is, guys, pane WhatsApp number iyo endaisa app anti muri kunzwa WhatsApp number endaisa app isho iko zvino instead yekuuye kutambura kuti ndotarisa sei madocuments angu kuti ndabhadhira kusvika papi, mari yangu yakamira sei, statement rangu riri kufamba sei. If you just go pa WhatsApp number iyo wonobaya ipapo antika you can chat pa WhatsApp number apo uchiwana zvinhu zvako zvese, unodownloada zvinhu zvako zvese through that WhatsApp number. Saka hapana zvokuzonditi SIS MELLY paya zvikazodai SIS MELLY handisi kuti ndabhadhira zviri kufamba sei, kuti ndanonoka bhadhira zviri kunzi chii handimaona nditarisire musystem. You can check everything by yourself using that same WhatsApp number yataurwa apo. Handisi kuti pakati penyu pane here mumwe ane mubvunzo, handitika pane here mumwe ane mubvunzo wekuti anoda kubvunza something concerning anything that concerns Soror or WhatsApp number izvi aripo here. Hanzi ko ikalapsa panetwa sei SIS MELLY yaibhadharwa from 2019. You just have to come and you start again to pay it. Kana yakalapsa unongouya and then zita rako ranenge ragara riri musystem hadelete musystem kwakungouya kwakunotanga kungo upgrade, but unenge wakuita as if you are starting again. Then you just have to wait again for 3 months waiting period. Kuti in case of anything happens wo pasina 3 months idzi hatikwanisi kubatsira, but kana pazoitikawo something uchaitika nemwedzi wachona iwoyo 3 months akwana unenge wakungobatsirwa. Handisi pane mumwe here hanzi wanyura ini from 2013 zvinorwadza mana. Wakanga uchibva unobhadhira kubva 2013 unozostopa sei kumira, namba iripo yakapinwa, unozostopa sei kubhadhara. Iwe wakabva 2013 wakomatambo muchibhadhara. Because policy mira indi kusanangurire panyaya yepolicy, guys. What you can do, for instance, watora policy nhasi anditika uri kuda yepamusoro ye 259 anditi, and then
along the way tiri vanhu venyama handiti zvinhu zvinombosunga zvinhu zvinochinja along the way zvinhu zvochinja handika basa rapera kana kuti pane zvaitika you are allowed just go on that cell phone number you are allowed to downgrade from 259 nyaya wobhadhara zvako ye89 rand pamwedzi ani muri kunzwa it's allowed kudowngrade kuti ndakumbobva apa ndakuenda apa kana zvazokunakira wodzokera kune yauri kuda yachona you are allowed saka musarega dzichilapsa muchiti because ndachibhadhara 259 handichina 259 iko zvino no unongo downgrade just go kune kuti yauno afford yes it's 79 rand pamwedzi 89 rand amene somewhere between the two and more wobhadhara iyoyo uchibhadhara iyoyo aungazoshaya 100 rand pamwedzi andichika less than 100 rand wobhadhara then kana zvakunakira wodzokera back kune policy yako andichika pane umwe here ane mumwe mubvunzo SIS MELLY. Okay, pane vabva kuningirikiri kuself kunumber hands it works perfectly well. Thank you very much Mr. Ringa. Thank you. Taura inyandazi. All right. Ndaona vamwe vari kubvunza about ma cards kuti tinowana sei ma membership cards edu pamwe vanenge vajoina. Right, regai ndivapindurira ipapo kana uchinge wajoina handika usina card noti mamwe makomenti andisi kumaona pane andiri kuona mamwe andisi kumaona kana usina card wakajoina uchida card uri kupi kwaunenge uchigara kwaunogara ikoko handichika kune ofisi yezororo kungogoogla kuti office handika zororo pomulani Polokwane inotokupa pane ofisi you just walk in card harite 5 minutes guys rinoprindwa wakamira kana risipo vazhinji venyu makadzi akaprindwa kudhara akazara kumabranches kwamunenge muri depending nekunyoreswa kwamunenge maita ndiri kupolokwane ndiri kuJoburg ndiri kuCape Town ndiri kupi ariko makadzi enyu kungonopinda unotaura kuti ndavinga kuzotsvaka card rangu rinopiwa kana risina kupindwa unotoprindirwa wakamirira ipapo hanzi why isino mabhazi aripo Charlotte bhazi riripo ndenanga kuziva kuti zororo haina mabhazi Doves haina mabhazi Doves ine mabhazi but iwewe ndiwonenge wajoina handika scheme isina bhazi zororo ine mabhazi iwewe ndiwonenge wajoina scheme isina bhazi ye259 inotaura nebhazi nechema koita uyu ataura kuti hanzi ini ndakajoina me and my husband and 2 kids so ndoda kuopena imwe for baba namai you cannot have 2 policies uri munhu one what you can do you kana baba wako namai vako vari under the age of 65 you can pay unokwanisa kuva edha papolicy yako iwewe but unenge wakabhadharira as extended family you cannot have 2 policy pa one company uri munhu one zvakafanana nokuita 2 maaccounts pabhengi one hazviiti saka unogona kuva edha baba kana ari less under 65 chete unova edha papolicy yako iwewe se-extended family then mari yako inenge yakuzongoti wedzere imbijana yaunenge wakubhadhara chete pane mumwe mubvunzo here let's say munhu akashaya ndisati ndane card yes you can claim Lovenda munhu akashaya nhasi usina card handika you just call them handika giving them your first name your surname your reference number handika kana kuti your phone number everything is in the system it's computerized zvirimo musystem vanotokupika ndosaka uchiona kuti vakawanda vanongoita nhamo sometimes vasina makadhi but vanongobatsirwa because everything is in the system ndosaka paunouya kwandiri nchiti muda kubatsira painokoti ndipe zita rako nefone number zita rako nefone number yako nesurname vakutopinda musystem takutokuona kuti ndiwe nekwauri takutokubatsira hanzi Peter Marisburg office iri papi ndandataura if kuti ukaenda pagoogle inandizoziva yangu nemusoro but ukaenda pagoogle uchino googla unotoona pairi wonotsvaka drako pane imwe here SIS MELLY. okay taurai all right vanenge vachida kuona futi mabranches edu kuti ari kupi mukaenda iyo platform yedu yeWhatsApp yandapa number idzi pane list yemabranches edu nemadetails kuti ari kupi and also even vanenge vachida madigital membership cards kana usina physical membership card rako ukangoenda paplatform ipapo inokupa list futi yemaoptions
where you can actually download your digital membership card. Roto Budapa phone ipapa. So that's another way that you can also get your membership card as well. Kana usina physical card kana utusi ngakwanise kundotora ku office. Right. What if you have an expired documents like a passport can I still join? Yes, you can join as long as we passport yako yoyo inotaridza kuti ndiwa ani details aripo, you can still join. Unouya uchiroka uya birth certificate kana chamkafunga ibirth kachitupa tinokujoinisa uya ndikujoinisa neexpired passport yako nokuti iwewe chero kafa nhasi hauvigwe muno unongoenda kumusha unenge wachitunha saka unenge wakuzosira isudi tozviweka sei chitunha chinobvunzwa nani pabhodha kuti waona mapepa kana vakakurambidza kuti ukrose uri chitunha vanoda kuisepi saka tongoenda newe uri chitunha usina mapepa ako wayakaexpire as long as wakajoina toenda newe nokuti havangakurambi chitunha chinde kumusha kwacho nokuti tirizo nepassport yaexpire zvayo ko vanoda kuzokuisepi. Saka you can still join. Vanema vachiba kuti hatina mapepa ari valid, come and join. Uyai mubani mundibate ID yako kana kuti passport. Uyai ndikubati ndikujoin sei kana kuti endai kuna Jina Ndongwe anojoinisa futi. Kana mwana ari over 18 anoita kuisa papolisi yangu here. Kuzorora tinoti kusvika pa 21 yopano zvimiririra. Because kuna vanenge vachiri ma 20 years asina basa asina chi ari student. Kusvika anari pa 18 anopinda pauri pana mai. Kana ari pa 21 yopo uchigona kuzvimiririra. Inindi electronic card download I download it on WhatsApp. You see, Hansi, I send you a message. All right, I'll look to it. Njaiona. Hansi repa phone dorantino badarisa. Saka murukona guys, go on that phone number and akudza. Enda muno download the card rako papa electronic card rako pasemba WhatsApp number and pai. Go and download your electronic card ipapo. And mon enda muno download the electronic card rako ipapo. Wadona. Network yabo, but anyway ndichangotama questions enyu enda uno download ipapo pa electronic card rako pa WhatsApp number uite card vakawanda vakati ngware vanachanga mchangana mesa vatori neningikiri vakatotora macards avo hanzi ko passport ke expire ndikatora imwe. Do I need to change to the new one? No, you don't need to change to the new one. So you are already there. What you want is not a new passport. We want sidwell kana iriyo passport iriyo ariyo details ako. Do I take it? Chidan's number at Chaiwon. Can I find them with number, guys? Don't bro to annual number comment section. Can I name panem number annual number comment section? Tipping a footy number, market number at Chaiwon. Can I uripone number? Can you please pin the number and a number? Pin comment section. T Kwanisakutiku Muwani number. One number. Butterfly, I just like you, butterfly. I don't know why. I just like you. I don't know number, Maji. Yaenda. But kune vanhu vanadzo mucomment section vatora number ndokumbira kuti mudzi kudzose ndipine dzidzosei ndipine dzidzosei ndipine dzosai number ndipine dzosai number ndipine kana ini ndakadownloada pa app ndora ndoshandisa. Yes, the good one. You can download on your app and use it. Hanzi munogona basa SIS MELLY chido black ndinombozama kumiramira pamabasa apa ndosaka ndichiti vane makambani uyaiti kumaketerei uyaiti kuadvertiserei. So far makambani angu andino advertisera haasati aita loss and one are happy. They are very happy ufunge sembe zedu 65 kufa tsitsi. I'm still negotiating navo ipapa panyaya dzechembere inangu andina mai nababa vakafa but ndino understand kuti alright ko chembere dzinenge dzisina mapolisi dzozodii pakanzi paitika chini. Saka ndichiri kutombotora kukumbira wone kunegotiate kuti komadi kuti mungovaitirawo chero yepamari yepamusoro kuti vagozowana kubatsirika. Because mwandorara zvokuma 90 muri kuvaona 80-90 variko handiti maona. Hai Amanda zviri sei? Vadzoka kaitiona so pinoeda network yenyu ya choro tatakontinya isero tozongokontinya nebasa guys musipowo zvakafanana.
so munongoziva South Africa nema-load shedding aya kuti anenge atori ma1. Saka pane chimwe here chinoda kuwedzerwa hanzvadzi. I think just kungo-encourage ma-clients kuti vaende vachishandisa service iyoyo, because pamwe pacho unoona munhu anoenda kuoffice achitarisa ma-policy documents ake kana statement kana reference number, zvinhu zvekuti anokwanisa kungozvionera pawhatsapp asina kutomboenda kuoffice. Saka just to encourage vanhu kuti vangoshandise that platform kuti vakwanise kuwana ma-policy details avo, kana paine any changes munongotifonera. But one other important thing, registered pa-policy pavo kuti va-access service iyi. Saka kana wachinja number, chingoti bata pa number dzedu dzekuoffice, unokwanisa kufona kana kutumira WhatsApp, so that to update my details ako, so that ukwanise kushandisa ma-services iyaya. Thank you. I think that's it from my side. Right. Hans, SIS MELLY, kana mwana wangu andakaisa papolisi akasvika 21 years, panoitwa sei? All right. So kana akasvika 21 years, kana achiri kuchikoro tinomukavha kusvika the age of 25. Saka tinenge chingoda proof yekuti achiri kuchikoro. Then kana over that age, then kunenge kwakumisa under extended family pa-policy penyu. Saka munokwanisa kumuisa as extended family pa-package penyu, kana kuti kana akuzvishandira anokwanisa kungozvivhurira policy yake. Handimanzwisisa kana kushandira anokwanisa kuzvivhurira policy, kana kuti makumuisa papolicy yenyu iwewe married and as an extended family. Right. Ndokumbirawo number dziya zvakare, because vamwe vanetsa kuti number ndokumbirawo number zvakare. All right. Number is 087 092 8203, and posta futi mu comment section. All right. 8203 anditila WhatsApp. Right. There you go. Number ndaisa handitika number ndapina. So guys, number iyo mazvinzo hanzi chinhu chiri important. Iwe kana wachinja zvese chiri important, kana wachinja number tipe number new one, because ndo iri important. Handika ma details ako ne phone number ndo zviri important. Kana wachinja number tipe number new one. Pane ati ndikuda kuva kujoina vari UK yese ndiri kujoinisai. UK yese Bridget, ndaona comment yako, come to my WhatsApp ndikujoinise. Tine big up to you veku UK vese vakajoina. Mawanda Germany yakapindira, mazano tukuregister pa Germany apa. Germany yapindira kati kuno kutukutambura hatina hantika. So Germany pindira iwo muregister hantika mugade makarongeka kuti anything tinokuendesa ikumba. UK zvakare give a policy, it's only 219 rands per month for now handichika. So kwamuri me it's only 13 pounds per month policy yako, of which and if anything happens today, we come and take your body, we give you a return ticket remunhu one, be it kuti ndiori kuenda nebody yacho yemunhu ashaika nekudzoka. Uchinosvika kuHarare unowana takakumirira hantika nemaheshi edu, totakura body newe wacho toenda newe kumba kunoenda kwatiri kuzonokuitira funeral isusu yese anditi waona. So kana uri kunze kwenyika, please anzo, yes, even island ski, even island takapinda mu European countries. Saka kana tapinda mu European countries hatina limit. We are anyway hatichina limit. Takatopinda mu European countries. Saka anyway island, Scotland, UK, America, Australia, Canada, kwese taveko. Chako iwo kungotibata chete tokujoinisa, everything will be in the system. Pakanzipeta problem, let's just tell your kids kuti ndine zororo handika bata I number idzi handika mongo vafonera kuti ndafa vova mazita zvese phone number unengori mu system, then you leave the rest to us. SIS MELLY, then just on behalf of Zororo Pumulani, kungo kutenda yone ma diaries
also ne-support yamunenge muchingotipa. I think group ratinokoshesa, and through your help as well munenge muchifighta for madiaries and muchipusha kuti zvinhu zvifambe. Saka tongoda kungokutendaiwo nemadiaries nekutsigira kwamuri kutiita. And on a lighter note, ndaona comment yaambuya mulambo hanzi ndakaroora here, so saka changokusiyira isusu mele muzopindurawo question iyoyo. Right, saka imi zvamuri kutenda madhazi muchimafarira kudai, madhazi anomiramira shuwa haadi kuhwa anything nezororo chero masititu madhazi pakatanga kunzi vanomiramira vanhu iva hamumbovaitawo here chibhurai kujobheki, mumbovaitawo chibhurai chimbodlawo tiri madhazi mumbotisirawo chibhurai zviri aiwa Definitely mabhozala akatarisa ndikuzati varipo mabhozala chimboitirai to diaries mongoti madiaries ari available nhasi paita bhurai namarose zvavo mongotisira ziredhiyo toda ngotamba redhiyo hatina zvatinoda zvakawanda redhiyo namadhinga titoya tomwa zvedu tofara zvedu takapfeka hedu machisende soro tichingonakirwa tiripo zvatopera. No, definitely mirai tironge madzoka tanyatsogara pasi, then toona kuti tingaite something here for madiaries. Hanzi tinoda mazambia vanogona kupa mazambia. Yes, tinotomada mazambia tingatomada. Kwanzi sisi mele mefanirwa kuita president munogonesa. Ndiri kutopresenta when I'm representing Sororo. I'm representing Sororo Doves. Timoyo, can you please tell my diaries kuti inini is a brand ambassador weSororo. Kana ndakaenda kune any town ine Sororo, ndinotopiwa motikari and I can request a car or a driver to come and take me wherever that I want to go. Can you please tell them? Ndosaka ndatotaura kuti tinotokukoshesai zvekudaro, and kwatiri mutori munotoona kudzonyangwe inini chaiye ndotogona kutoya ndichitokutorai ndichitokudhiraivhai. You see? Shows how much we value you as well. Handiti mawisi saka guys mashuwa saka please mazambia iyo ndichaitora munotisvitsirawo but ndichazosvitsawo ndoga kuti please mazambia kuitira kuti inopaya patinenge tichindawo kana kundufu dzevamwe vedu pamasoro apa tomonera kamazambia eSororo tichitendesa madzimai tichitendera takamonera mazambia edu. No, that's true. That's true. Hanzi chitipa mirai tiite tisaita kunge tikubrusha questions. Hanzi chitipa ma cashback. Biyula. Toda kuti iwe neni munina wangu tinyatsotaurana tichizwisisana. Biyula. Dai zvaigona uya ndikujoinise. Tinyatsoonesa pano uya ndikujoinise. Timbotsana nyaya yema cashback iri mudariro iri kutaurwa. Asi ini nefungwa dzangu hangu ndingoti ndakazvimirira ndisimirira company apa. Wakati ngakujoina tungoti 2013 zvataugwa naTambo angarapa. Tutora example yaTambo. Ngomafunga inombera mundiba trofoni yenyika papo. 2013 wakajoina anditika uri kubhadhara 79 rand per month. Ndisho. Ndokumbira kuti 2013, 2014, 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, that is 11 years. And per 11 years, my 79 rand, how much is it? Hanzi Botswana mwana kwa kupi Botswana inondinetsa wakumana. Botswana inondinetsa. Mira Biyula ndikunzwisisa ndoda kuti mira pani pandoda kuzama tuonesane nevakuru vangu kusura. Mira. All right, saka 79 pagore nengiri 948. Right. By 11 years. By 11 years. And it 10,428. Right. Biyula, ndanda kushansa example ya Tambo antika because ati ndakabhadhara pa 2013 10,000 rands. Urikuda cashback. Ndoda kuti tionesane business wise. Urikuda cashback maybe ye 1,000 kana kuti mari handisivi. Mubvunzo wako dzoka kuti kwauri Biyula ndoti ukafa nhasi iwewe usina police
woenda kune another handisikuda kutaura yedu zororo rega nditsvage imwe kambani woenda kune imwe kambani ingave Kingdom Blues kana kuti Kings and Queens kana kuti kupi woti nditakurirewo bhodha kuenda kumba vanokuchaja mari ndipindurewo Beulah vanokuchaja mari hanzi you calculated for me ndasvika pakuzorora hanti wazviona akatambo thank you ndinoratidza vamwe vachishandise brain tisati tingoonesana iwo toti 2013 majority yevanhu inatojoina 2013 yakajoina kunana 2019 2020 handika 10,000 not pounds not hanzi amai 1,000 hanzi inenge kunanzi 30 thank you hanzi vamwe vanoti 25,000 pamwe woti 30,000 kuenda kumba hauna police hanzi asi uri kuda cashback pa 10,000 uri kuda cashback pa 10,000 saka zvinogona logic yacho uri kuiona kuti ndosaka macashback achinetsa. Can you see the logic? Kuti uri kubhadhara iwe uchibhadhara unonesa kuti yakawanda ndabhadhara mari yakawanda singaiti kana uchibhadhara pamwedzi pamwedzi but ukazocalculata wega kugara pasi unoona kuti wabhadhara 900 pamwedzi pagore wabhadhara 900 pagore pakuzonoti 10 years kana 11 years 10,000 haitokwani yekuti ukanzi wafana asi utakure cash uinde kumba haikwani. Hanzi pane hama yangu yakabhadhara 30,000 yes ndo maprice acho animaona so zvekeshbekika I think idei tatamboti ameno hanzi zvekeshbeki idrama chokwadi zvekeshbeki idrama chokwadi zvekeshbeki ngati let's work out satamhanya kuti mari yatiri kubhadhara imari. Yes, you can call in Messi fona pa number dzamunofona pa mazuva ese fona kana une mubvunzo fona ipapo hands to be fair life insurance haina cashback exactly thank you still chikufa chero uchibhadhara 2 something still 2 something ine maservices epamusoro haundikuona zvinongoinzana because chero mari yako ikasvika 30,000 wanga uchibhadhara 250 maservices ako ionda zvinhu zvakawanda unoda kupiwa chema mari kumasure pa 30,000 unoda kutakurirwa bhodhi unoda kuti kusumudzwe bhazi kubva kuno urikuona haisisiri motadika saka takutaura diesel rebus zvinongonofanana dia hello alright pane question yandaona yes kuri sei alright mira batokadara mambo address yenyu comment yenyu. Alright, ndaona pane akati hanzi SIS MELLY ndaisa vanhu 3 papolicy pangu vamwe 2 hour ma-full members but vari kunzi waiting period. So kana vari ma-extended family members waiting period yema-extended family members i-6 months then ye-immediate family i-3 months saka immediate family tikutarisa mai nababa nevana waiting period yavo i-3 months then vakaisa vamwe vanhu vanasekuru vanabamunini waiting period yavo inenge iri 6 months saka maybe that's why vari kunzi vachiri pa-waiting period because yavo yakasiyana neye-immediate family. Then paita umatanzi we need life insurance sure tinomadawo ma-life insurance we need them mozotiitarisirawo kumberi uko right. Hello dear. Yes, SIS-MELLY nanda kubvunza kuti zvoni ko ukarelocate let's say uri munhu muSouth Africa ndizvo kubhadhira policy yako uri munhu muSouth Africa then you relocate uenda kana kunana like kunana UK aluta continue zvakatoita makosi osakauya kunoko ndakatovabatsira vari kucontinue icontinuation hapana chinochinja. Yeah, and also ipapo paunorelocata kana policy yako iri up to date hapana waiting period saka ukabva kunoko wenge uri papolicy yako ukaenda kuUK kana kwawaenda votora WWF policy yedu panenge pasina waiting period. Right. Hanzi koma extended family pamunhu wani mari. Alright, ma-extended family pane ma-packages akasiyana siyana saka anotangira pa 60 rand pamunhu pane ye 60 rand poita ye 80 rand poita ye 110 neye 220 so for my extended inobhadharwa pamunhu saka ukaisa sekuri nambuya ukatora 60 rand is 60 which is 120 on top of package yauri kubhadhara. Right. Hello yokukola.
Lo ini ndoda kubvunza pane experience yedu yatakamboitawo nedhaves yekuti takatawirwa nedambudziko then mobva vatiwa isusu repatriation tozoita after 1 week kati afe vanhu vada kumhanya kuita faster chirega tiite cashback totsvaga mafinaal policy anotiendesa taakuda cashback vakapa 2000 ndoda kubvunza kuti saka ndikaopta kuita cashback instead of repatriation sei vachipa mari shoma yakadaro iwo unenge uchibhadhira kana 89 pamwedzi vozokupa mari shoma yakadaro. All right, maita basa nemubvunzo. So pama packages here pane two options. Unokwanisa kuclaima cash kana kuti unokwanisa kuclaima services. So mari yaunopiwa yecash inoenderana necover amount iripo papackage pako. Saka mukatarisa pama pamphlet kana kuti paunoregister ndito unopiwa kaudzwa kana kuti policy ye89 cover amount ndeye 2000 ye129 ndeye 5000 ye169 10000. Saka cover amount iyoyo ukaopta kuti uri kuda cash ndo yaunopiwa. Kana uri zvinodependa nepackage tomboti ye299 cover amount yacho i30000. Saka kana uchibhadhara 299 pamwedzi ukaopta kubhadhara kuclaima cash unopiwa 30000. Ukaopta maservices ndo paunopiwawo madome casket, matransport nemari dzechairman nenhaka dzinenge dziri pamusoro. Saka cover amount zvinodependa nepackage yaunenge uchibhadhara. Inini ndaitarisa kuti unopiwa kamari yekuti because tatitotsvaga mamwe mapolisi aitodaidzira kuma 15000 iwo wapiwa 2, so which makes us very to have a loss nekuti apa mazopiwa 2000 makutsvaga imwe polisi yakudaidzira 18000 because mune muri pakumhanya muchida kurepatriata fast imi muchitora time. Okay, all right. Pa repatriation also I think chimwe chinhu chinodetermina kuti time inotorwa it's a paperwork process anditi pane mapapers anenge achiitwa munhu asati arepatriatwa. Saka mapapers acho depending kuti tomboti for example kana munhu enga asina madocuments akakwana. Kana asina madocuments akakwana it actually takes longer kuti munhu arepatriatwe because consulate ichada proof yekuti munhu wemuZimbabwe. But kana munhu enga aine passport aine madocuments akari right aine ID zvinoprova kuti muZimbabwean, process yacho it's a bit shorter, but pane madepartments anenge ari involved. Panoitwa iwo cross border consulate clearance. Saka zvese izvozvo hazi mapepa anoitwa within 1 day. Saka zvinongodependa futi nestatus yemunhu kuti madocuments ake inga akamirawo sei. Saka ndo zvinozodetermina kuti process yemapepa inotora how long. Yeah, okay, maita basa. Right, thank you. All right, maita basa vanzati. Right, do we have any other question, guys? I need to run. I need to run. Pane, do we have? I can't connect you. All right, no problem. Pane, do we have anybody else, guys? Another question that she wants to ask, or he wants to ask Teens Gwekuti. Question yakamira say. But guys, I'm encouraging you to have my policies, right? Please have a policy. You have a policy. Pano takastopa GoFundMe. Handitika takastopa GoFundMe zvimchona zvakadai. Especially pamunhu afa. Tinoita GoFundMe yemunhu ari kurwara. Hatiti GoFundMe yemunhu afa. Takati mudzidza kujoina tora policy yako. Saka tora policy, guys. Hazvimbonetsa zvota ndina mapepa haisi nyaya iyo. Hauna mapepa but une chitupa. Handiona chekumushasha unogona kutumirwa neWhatsApp. WhatsApp unoyana chichito kujoinisa ka handiona ane passport expire tinongoshandisa that details iwayo because atinyanyi kose izvozvo because hatisi home affairs handiti muona isu toda kuti wongo joina zvatoda kuti join. Hi and I'm good now. Can I call you in 5 minutes? I'm on live. I'm about to be done. Sure. All right, then maybe we go repeat zvamambo touch on SIS MELLY kuti pakuclaima nyango ine card kana usina card tinokubatsira. Saka
vanhu they shouldn't be worried kuti handina card saka handizobatsirwe kana kuti handimo musystem. Card is not needed pakuclaima. Vanhu vasanetseke kuti kana ndisina card handizobatsirwe kana kuti handina proof yekuti handina policy. Ma-policy documents enyu ndo proof yekuti muri member. Saka as long as uine ma-policy documents ako aunopiwa paunoregister kana kuti ukaenda platform yandataura unokwanisa kuadownloada anytime. Ndo proof yekuti remember, but hatitombabvunze futi kungocheka musystem uremember nemadetails ako, policy number kana phone number yako. Saka card vanhu ngavasanetseke kuti handina card saka handizobatsirwe pakuclaima. Ndimanzwaka. Pachine mumwe mubvunzo here guys, pachine mumwe mubvunzo here. Pachine mumwe mubvunzo here. Just call, just call the office name details emwana. Just call the office name details emwana. Oh Gina, I see you in the comment section. Can you please help that lady? Gina, I see you in the comment section. Can you please help that lady? Akunyora tindoda kueja mwana wangu pa policy yangu. Please mudetsere. Habi wangu akajoina so ndoda kujoina kuisa baba na mai wangu and my two sisters zvinoita here. If you can have your own policy, yes, you can have your own policy yakazvimirira iwewe. Unokwanisa kujoina kuita ipapo, then woisa varuda kuisa ipapo. Handitika asi kana vasiri vana vako, dziri vana sekuru na mbuya nana vatete unoya na vasi vanenge vama extended families. Saka tinokucalculatera mari yema extended families. Yes, you can join. All right. Then pane imwe yanzi, what if I don't have kids? Who will be my immediate family? So my packaging, no, for my immediate family, it's for my family is also baba my nevana, but kana uri single, let's say usina kurorwa kana kuti you can actually take my packages, pane ma single packages aunokwanisa kutora asiri ema families. Island unongobata inini ndibate diaspora yese bata inini so that I can be able to deal name and I'll be able to deal name inini saka munongo ndibata inini ndokubatsirai munongo ndibata inini ndokubatsirai diaspora yese island kupi unongo ndibata inini ndokubatsirai. Hello SIS MELLY makadi mushakanya right in sora meno mubvunza wangu ndoda kubvunza inini hangu ndiri kunyaradzo ndaibva wangu davs vandakazoenda kunyaradzo but ndoda kujoinera mwana wangu davs ari kuuk ikoko ari kuchikoro saka ndaichida kubvunza bhosi ndichiri kunetsana naye kuti ndokwanisa kumbofana kumujoinera inini here ndozomuti acontinue ndoda kutira kumuguruma. Saka pamubvunzo wenyu kuti chiyapa hamuna kubvunza matiudza kuti mwana ari kuuk kuchikoro toda mubvunzo. Ndoda kubvunza kuti ndokwanisa kumujoinira here ozokontinya papaya ndofana kumbomubhadharira inini kuno kuSouth Africa zvinoita here ndisiri member yeDAFS ndojoinira iye. Okay, so munenge muchida kumuvhurira policy yake ega then muchimubhadharira. Okay, all right. Ane makore mangani? Ane 28. Ane 28. All right. Kana ine 28 yaanokwanisa kuvhura policy yake ari ega then imi munokwanisa kunge muchingomubhadharira. Ovhurira koko UK ndichimubhadharira kuno zvinoita? Yes. Zvinoita. Alright. Saka uya undibata nemadetails ake then tomujoinisa then iwe uchibhadhara ikoko. Alright, thank you so much. Alright, sure. Right. Okay. Right. Pane mumwe here. Kana pasina, I think we are done for today. Thank you very much, Mr. Moyo. Nekuya nekuti paone new phone number iyi kuti tikwanise kuti zviitire tega ma self services edu pa platform ende zvakare tongoramba takadzvanya pachichemo chekuti mazambia adai kunesa nematisheti vachiri marere amatisheti takambozama kuvapa amatisheti takambozama kuvapa naye hamuna matisheti matisheti akazapa mazambia. Hello.
Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Ndiri right. Ndiri palive, ndabva palive, ndoda kuvhunza. Inini packaging yangu iri pa169. So inotaura kuti ndikafa ini hama dzangu dzopiwa cashback yechema 10,000 rands. Ko kana ndisingade kuti hama dzangu dzipiwe 10,000 iya ikadze mwana wangu because papackaging yangu ine mwana wangu chete. Ko mari iyoyo zvinoita here ikavhe polisi yemwana wangu vanhu vorega kupiwa mari? All right. So pamari yechema kana nhaka munonominata munhu wamurida kuti apiwe mari iyoyo. Saka papolisi penyu munogona kunominata kuti ndiri kuda kuti mwana wangu azopiwe mari iyi. Unfortunately mari yacho haikwanisi kuenda ichindobhadhara polisi kana kubhadhara zvimwe zvinhu. Saka kunominata kana paine munhu wamunotrasta o wamunenge muchida, kana iri hanzvadzi yenyu, mukoma kana mwana, munomuisa sabeneficiary, then ndiye anozopiwa mari iyoyo. Okay, mazvita. Okay, all right. Maita basi. Right. Vanhu muri kuchema nenyaya kuti hatina matisheti, hatina matisheti. Vamwe vanawo kana musina, I think muri vashoma stereki vasina matisheti. Mene kuti Mr. Fungai ariko here matisheti, vanhu kwajawo kuti kupai matisheti kana ariko, but inini ndinopa munhu anenge auzomupa proof yekuti uri munhu wedu wesororo, ndiye wandinopa. The next time toda kuti titozama kutochokocha mabhusi kuti paunotipa matisheti vachipiwa wakanyorwa kunzi Sororo Pumulani kumberi kumashure onzi diaries, so that you market pamunenge muchiva, because madhayari takawanda zvekudaro, takawanda zvekuto, like I underestimated ourselves. Takawandisa. I saw it myself kuno kuti ko zvatakawanda 9 andimona. So yobva yanzi diaries kumashure kwebva yanzi Sororo Pumulani. Iwe takaenda. Amaina baba maina baba my extended families dear. You immediate family ndiwe nemurume wako nevana vako. Maina baba my extended families. And murikona. Saka pasina, thank you very much Mr. Moyo. Anzi Cape Town t-shirt na Cape Town tataka kuti ita function yenyu papa ndo patataka tima t-shirts mpo panouya nema cape anmona, but unfortunately amuna kuita function. Saka kana makuita function yenyu chete mukaita function inobudirira, just tell us, then zvinobva zvauya. Haitombonetsi ariko ikoko kuma offices, but we can only give you pa function yamunenge muripo ipapo uchiye ne proof kuti zinini zichi ndine policy yangu yekusororo tobva takupa. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes. Palive akanti. Deeper life. Inini ndandida kuti pane pamwe panofanira kuclarifywa, like inini kana ndine mabeneficiary angu andikaisa, like let's say ndaisa my ex nevana vangu varipo handiti, then ex wangu anenge asingatoziva kuti ndandakangocontinue achingobhadhara iyi, then obva ajoina oisa futi same people. Inini ndakazviitwa, then ndakatozodzwa neumwewo agent ati iwowo kuti vakajoina hazvizobudi zvakanaka because muri kushanda mese, one akaita problem kuti one ashayika ashande ese ari 2. Anti ndizvozvo. Yes, ndizvozvo. Saka one munenge makuclaima cash, then imwe makuclaima ma services. Asi hakwanisi you have to choose either of the options pane ari 2. Okay. Saka hazviite kuti mumwe anoviga mumwe anotora mari azvibude futi zvakadaro. No, zvinoita. Saka mumwe anokwanisa kutora ma-services, umwe oclaima cash opiwa mari. Nokuti ese haakwanisi kupa ma-services ari ese. Saka munenge makuchuza kuti yeumwe yoclaima ma-services, poprovidwa ma-services, then yeumwe kwakuclaima cash, mopiwa cash. All right. Okay, tababati. All right. Okay, my tabas. The ex wako here. The ex wako wana uti naifu. Ndakatogaina kugara ndaitira vana vangu. Kuima karamba ndani kwe. Right. Saka, thank you very much, guys. I think
zvafamba zvakanaka. And how do I change my beneficiary? I think in the last question yedu. Okay, so kana uchida kuchinja beneficiary kungoti fonera pa number dzinoti 011 339 1484 kana kuti munokwanisa kutitumira WhatsApp pa number dzedu dzinoti 081 419 4980 kwangoti ndoda kuchinja beneficiary yangu then tokubatsirai kuchinja toisa beneficiary wamunenge muchida pa policy. Saka ma-ex edu tinogona kubvisa here pamapolisi edu akati takamboisa. Yeah, ma-ex munokwanisa kubvisa policy kana iri muzita menyu, you can remove or add anyone waunenge uchida. Saka it's up to you, the policy holder, kuti uri kuda kuita sei. Okay. Yeah. Thank you very much, Andzadzi. Muve nezuva rakanaka. Thank you, Sis Melly, and thank you, Madaris. Ne time moya matipa mo nezuva rakanaka. Thank you. Anzina V, you can market. Thank you, V. Thank you. Kubata varungupo zvekuti kubata varungupo. Fadza mutengi wedoro. Fadza mutengi wewawa. Fadza mutengi. Saka ndenge chimbofadza varungu kwanditi katiita basa. Aiwa basa tinorova. Saka kana mine macompanies enyu amoda kuti tikubatsireiwo kuti tiite please mungotibatawo to market ma products enyu. Izvozvi tine vepfeka vaya guys. Pfeka vema-t-shirt. Ari kugadzigwa kanzi madiaries manyama. Tiri kuraverwa print madiaries manyama. My t-shirts will be available soon. Madiaries manyama. Saka you can put in your order. I have any price, Garashia. Naim, come back. My t-shirts have any price. Madiaries manyama. Hello. Kuda Buddha. Saka my t-shirts edu madiaries manyama. Arugadzwa ne feka ya. Anenge aripo pfeka ndo yakaita t-shirt yandakapfeka futi ishi ndo yakagadzira t-shirt yandakapfeka ishi hani muri kuona ndo vakagadzira t-shirt yandakapfeka vepfeka vari kuNetherlands. So ari kuuya ma-t-shirts madiaries manyama. Saka you can order yours then tichanzwa kuti vati mari then totangira ipapo madiaries manyama. Ko vakaitawo vakatiudza kuti madiaries manyama. Vakati ambofunga kuti machembere manyama. Tikati kana mambomuzi manyama tikati kana madiaries manyama. Toza tishwamira zvakadaro. So guys, from me to you, mosera zvakanaka ndichaita live chambonoona mwe mudhiari wangu ayakuzondona vedu yati wani kumira mutaundi pati basa ibasa. Saka regai ndimanye kutaundi ndimbonoona mudhiari wangu ndichaita live ndinaye momuziva zvekuti ndiwanenge achibhengereka mucomment section. Regai ndimanye ndinomuona guys. Ndokubatai nditika please musakangana kutenga matickets ekwaJapraiser. Anditika musakangana kutenga matickets ekwaJapraiser kana matengwa we want to have our own memuchifarirawo zvekuti Sisi Melly vauya. Zvara Sisi Melly vadzoka vari mupenyu naini. Vanodona nendege munodhuma achifa nendauya ndiri mupenyu kuti titakaungana tichifara. Tichifara takaungana semadiaries. Hamuzvioni zvekuti dei madiaries manyama tichedza anga atouya tatove nawo tatokiya madiaries manyama edu topfeka zvedu zvatinenge takachida kupfeka kusasi tungave tushoti tungave tuchichi hameno handitika. Saka guys garai matenga matiza anzi mari asandaziva kuti mari ndichavabvunza vari kugadzira asandaziva ko vana how much kwaJapraiser ndakaisa maprices ekwaJa flyer riripo ukaenda papage ndakatopina flyer pamusoro unosvikotonoona andoona aiwa tiri kutemba dzinobva ripa ona zvatakaita mbuya mulamu tasaone tiri kutemba dzinobva tiri machemberi pamakore asi tiri kutoita zvose zvose zvitoonevafana andiwaona. Saka akana tiketi ando vakawinda matickets don't worry our organizers munomaona sei maybe probably musi wacho wokuuya munogona kuona matickets enyu aripo pagedhi mongoudza kuti mupinda negedhi namba ani because panenge pane magedhi akawanda obviously muziva kuti Jaa anosunudza chaunga animaona kune magedhi plus family show animazviona. Saka guys tobatana zvakare time regai ndimbomanya kulunch ndokona nditika